pane mhuri iri kufara zukuru, pane mhuri iri kucelebrate. Handiti yandauya naye yandoda kuratidzai kuti iri kufara nekuda kwei mhuri yeCat Family. Handiti mhuri yeCat Family haiwa iri kufara. So ndokunga ndakambokudza kuti Cat Family boss, handiti Felicitas, handiti mai vaTiti, handiti kana mai vaFifi, pane shamwari yavo yavari kushamwaridzana nayo, handiti yekuNigeria uko. Ndakambokudzai handiti so nhasi ndauya ndizombokuratidzai zvidiki diki nemuenzi wavo aripo, handiti tichaita kuti muzvionere nega. So teerera, kana ukasati wasubscribe to this channel, I kindly ask you muzukuru kuti hapana chekudi, hapana chekumirira. Subscribe, turn on your notification bell so that whenever I upload a video, you will be notified. Thanks very much. Thank you so much nesupport yamunoramba muchipa pamusha penyu basa tienda mberi, handiti so mazuva akapera kana mazuva anawo my Titi, she is one person who has been going through a lot, and zvakawanda zvazvichiitika, nyaya dzacho dzimwe tichikudzai, dzimwewo dzichifamba zviri fast to an extent yekuti tanga tichitozodzibatira tatoenda zvinhu zvacho zvakawanda. So this time tabva taonawo mura achienda kuairport. Achisvika paairport ane shamwariwo yake yaakabva anosangana nayo ndingati boyfriend here, boyfriend yake yaari kudanana nayo, handiti because hatisati taudziwa but tichida kungovashuvira zvakanaka kuti zvisaperere ipapo zvipfuurire mberi. So muchinda uyu ndowepanigeria, panaija, handiti anonzi Obina. So ndiani ndiri kuda kuti ndimbokuratidzai vachitambirana neshamwari yavo, ndichida kuti makorokoto kune murandakadzi, handiti at last vazodecida kutiratidza kuti tsano ndevapi. Haiwa, chinova chinhu chakanaka vazukuru, handiti chinhu chakanaka, chinhu chinofadza kuti tinge tiri tinoona mapublic figures edu vachishamwaridzana neshamwari imwe chete. Izvi zvinobva zvabatsirawo kuti nesuwo futi tinge tiri tinodzidza kuti one person for one person handiti one person for one person, kwete one person for aiwa izvi hazvitenderwi, handiti so chizvionerai nega vachiita matroding zvavo nemaloving tones. naAngo said ngatitaura nekumacomments kuti what do you think, tichibva ndati much love.